Esse mfana. Vai, mfana. Kuba. Bo masira sema. Yes, mwanangu. Mam. Ndiye murora wandaitaura kuya kazoya uzokuratidza. Oh. Ndangoti ndigare ndauya naye muziyani nekuti ndiye anenge amurora wenyu. Yungo. Sikomodo tochera. Aiwe tinyararirewe. Manje pano kuti kamukasa nyaya dzerora chete. Ndimkoma. Hello? Blaze. Matosvika. Aiwa. Ndokuwana mu roadport mukati momo. Aiwa kawani. Rega ndinibvamona watambira mukoma. Alright. Pasvika. Yes. Bibi. Asvika. Chiko. Saka zviye hanzi unonzani? Ndinonzi Chiedza. Oh, Chiedza. Unobva kupi? Ndinobva kwaMutoko kuNyamapanda. Une makore mangani? Ndine 28. Yeah? You? 28. Ndazviona mani kuti uri chembere. Haibaiwe. Mwanangu ane 25 years. Iye 28. Hey. Ukati hauzi watuone vana vaviri chaivo ivo. Aiwa, andini. Akana. Azvite. Aiwa. Mama, ndichikurube. Aibva. Rudo rwupiko rwaunoziva. Kana kuti kuganira. Iwa zviti kana. Kwete. Mufana ngotori nevana iwe. Iwe nonitora paper bag uko. Muende kunotenga muri uende naiyo chembere. Ndione kubikira mwana wangu anzi asvika. Mwana wangu ari kubva Joni. Aganiraka. Ndaimutenga muri.
Ha, mama rova mudhara. Vamaita kushaipa pamhepo kudaro. Kubatika ndechitoda kubatika but pane macircumstances akachindiraambidza. Dai mati nonokei maitozosvika ndane mudhoni paya. Zvataurezve asi wakatorora? Not yet, but in the coming weeks up ndatosiya musikana kumba uku ndandazomutodzisa kuna moms. Matokura mo vatofotokana pakisheni. Takutotangira imimi kamablazi. Hamusi mutone family yatisingazivi here kujonu. Speaking of which, I have something that I need to tell you. It's alright in the blood. You promised me that you won't tell anyone. Because Did you say blood? What's happening? Tukufana kufamba because we need cleansing. Blaz. Makatanga rino kudeliver mozimos. Pakeka, listen. I met a lady and I got in Zimbabwe, so I thought, she's the one. And we dated for 7 months. Yeah. And after some time, we moved in together and stuff. Yeah. Unaona, life that's ideal, full of ups and downs. And when it got down for me, it really got down. So that dark, I lost my job, and you understand? Yeah. I tried to apply, nothing worked. So I ramped. Permit yangu about expire, and then my days by passport by expire, and I got so frustrated. So over time, takatanga kunetsana every time, and I would get drunk, heavily. And so one day, Vedere torniamo. Isiye Wewe yakadala. iPhone njani wewe? No, isiye yakadala. Jana nokera iPhone wewe. Everything would tell. Is it because I'm standing on the ground? Ninja zicho hure bana. Ni baba bana. I tried to run, but ndakabatwa nemaprisa andisati akambosvika bus station. Vandibvunza kuti mapapers avo ari kupi, and then they saw kuti aka-expire. Ndabva ndakandwa mukati. So I stayed in jail for 6 months. So kutondoona kudzoka kudai, so it's because they deported us. Yeah. Pakaipa plus. Saka musikana akazoita sei manje? I don't even know if they found it.
Right. No, I always see her. I see her in my dreams. She's haunting me. And that's why that we need cleansing. So nema kweti chimunyatsunduza imi. Brede kumunyatsoideri kamuda kuita zvimafanisi. I love him. Zvekuti I'm willing to do anything for him. Hey, since like makayazotora brother yedu from us kazvikutodaro neska. I'm here for everything, Tete. Like everything. Plus andisikuya ndega. Ndinoiwa newe kwedu. So, makasangana couple, like, how did you guys meet? Did you stay kind of? Wait, Tete. Nandatokangano naye. I have a friend of mine anogara kuside kunoku. I think malaini kusero. Let me go see her. Then ndozotera kumba manje manje. But nema kweti. Muzorasiki kunoku. Don't worry. I always find my way back. Okay, then sakatosangana konga. Salam alaikum. Makadimko. Ndauya uzokoleka vitebo. Munezi pereti. Kumebo. You. Hey. Mauya mwanangu. Hayo maita mofu. Maita mauya. Sure mama. Hakuna ibwe rinokanda munhu kurene musha. Ko vasikana vaenda kupi mama? Vaenda kutenga muriwa. Amuda na Jacqueline. Mama, muchiona tauya kudai tiri maoko zvinazvinaumira mushe. Mofu. Zvimwe zvese izvo zvina maturo. Hazvina kana nebasa rese. Chakakosha ndechekuti madzoka kumucha. Chokwadi. Pano nyaya dzandakasangana nadzo dzakandiomera. Saka tofanira kuti tofambe semhuri tese. Zvakatanga rini pano? Isu pano tinoita zvemabva. Tonamata. Munoona mama. Nyaya idzodzi dzakashata. Just. Unoona ndine umwe murume wandaiya naye ndiri mubhazi. And from nowhere ndomuziva ambva uya kwandiri achitondedza kuti nyaya dzamakaita dziri kuda kufambirwa uchingosvika kuti dzipere. Otherwise muri kupera mese semuri one by one. Yuwi. Nei mwanangu. Ko akanyaiteiko? Makaitei nai mofu? Ndakauraya munhu. Yuwi!
But I didn't mean to. Ameno chicha kangondipfeka but chakatozondisiya ndatomawo kwemaprisa. Hai mwanangu. Shuwa here nai mwanangu. Ha? Sorry mama. As for now, ndati ndimbobude najasi then ndozidzoka ndinyatsokutsanangura zvese zvakaitika. Yuwi. Just yakipeki. Ha? Hey. Nai mwari. Ha? Nai mwari. Shuwa here mhepo dzaJosephat dzakuterana nevana vangu here nai mwari. Kuinga zvakaripwa wani. Ha? Kune murume ari kuchema ari pamujijiko. Kune murume ari kuchema ari pamujijiko. Kumuraisha ngoma jimbe masvika inotiri Sana kuna baba Hozana Hozana kuna baba Hozana Hozana hari kuchema hari pamujijiko. Hari kuchema hari pamujijiko. Hari kuchema hari pamujijiko. nyaya yenyu yasvitswa kare nedare. Zviri kunzi nyaya yenyu yasvitswa kare nedare. Girozi yawo yakandiudza. Tinotenda baba. Zviri kunzi nyaya yenyu yatosvitswa kare nemweya. Kune murume ari kuchema Ari pamuchijiko. Anonzi Josephat ndiani? Ndi baba wedu wakashaya. Hozana, Hozana, Hozana. Hozana, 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 sana kuna baba. Hozana. Josephat akauraya vanhu. Zviri kunzi Josephat akaponda munhu. Vaidriva mabhazi vakaita accident. Mweya wevanhu wakafa. Hazvina kuzadzikiswa. Uri kutoda ropa mumuri menyu. Pari kunzi dengu harina kuzara wakoma. But nyaya yakachenurwa kare, zita rakachenurwa zita redu. Hazvina kuzadzikiswa. Pane zvakashota. Hozana, Hozana, Hozana kuna baba. Hozana, Hozana. Pane mombe mbiri dziri kudiwa apa. Ngiro ziri kuti pari kuda kuripa varume. Saka muri kutozvifambisa sei? Hapana zvinokwanisa kuitwa here. Saka zofambiswa sei? Mombe dziri kudiwa zuva ranhasi. Ndaona ropa kozi. Ndaona ropa. Kirozi yekutsiva yakatopinda muri menyu kare. Ikagara iyo pakuuraya munhu. Saka zvoitwa sei? Pakuda mombe mbiri zuva ranhasi chairo. Hamufana wangu chasikuzinzwa zvekutaura kaizvo. Ini ndinongezozoti handina kana chino, handina kana tsee. Ndangobva ndiri zvandiri, iwe unogona kutipa mombe dzauda kubvisa kuroro. Wondobvisa tu tikabve chipande ichi. Chimbotimirira. Shata. Aiwa, kwete pamari yangu.
Mari ndakashandira. Plaza nditende muzvinhu izvi. Aiwa, ndabva panapa. Just chimbomira kani. Ayo umfanewo. Chiko yo umfanewo. Hosana. Hosana kuna baba. Hosana. Hosana. Hosana kuna baba. Kuma brother za mwendo. Mama kusai muri kuluka down kudai. Hapana mwanangu. Ndonesa muriwo pamoto. Ayo. Mariam. Hi. Do you know how long I've been saving with Maria Yukwani? Wana chimomira kuita semwana mdiki. Can you not see the bigger picture? Huh? We'll be haunted for the rest of our lives. And even our children. Think, man. Koma just. Chiedza ndiwe yuchai. She's really nice. Kuchina hivi. Chiedza. Jacob! Ndiye. Jacob. Jackie we. Jackie. Jackie mukakani. Daira kani na Jackie.